Taona muri pano Pamasowe panapa. Madzibaba Petros makavaziva sei? Madzibaba Petros ndakavaziva mushure mungenda una shamwari ya sister vangu. Ndo vakandidirecta kuti ndisvike panapa ndivaone Madzibaba Petros. Saka pamasvika nhasi masiko vataurira dambudziko ramuinaro? Kwete. Vangu ndisumudzawo ndakagarawo pakati nevanhu vatanga kuudza dambudziko rangu. Zvamamuchiudzwa ndezvamamuchitenderana nazvo? Ndandichibvumira nokuti ndo zvinotoitika panyama yangu hongu. Ndandichitotenderana nazvo. Zvavakutsanangurira ndezvipi zvamamuchisangana nazvo panyama yenyu? Panyama yangu ini ndaiti ndikarara ndairota ndichirara nevakadzi vakasiyana siyana. Ndo zvaitika pandiri uyezve vazobata dambudziko remadzimai yangu kuti vaitedza akasingagumi. Saka izvino vatonditi vafonirei munzwe kuti vaasei, iko zvino ndatofona manje pavapedza kundibatsira vanzi vatova right. Saka ndotenda Mwari kuti Mwari vandibatsira panyama yangu zvose nemhuri yangu. Makambenge mazvinzwa here kuti pane dambudziko rakadaro pamuri rokuti pane zvakaitika kuti muzopota muchinzi muno mushonga wegonzo katurikwa? Makambozvinzwa here? Izvozvo kwete ndisati ndazvinzwa. Asi ndatanga kuzvinzura pano paMadzibaba Petros hongu. Saka amai vapora sei vasipo? Chaitika ndechekuti amai vangonzi kurapwa kwandaita inini, because inini ndindaitokonzeresa ivo kuti pandosangana navo papa vaibva vasangana nemushonga wanga ndakapuwa. Saka ndobva dambudziko racho ranga singaperi. Saka kubatsirwa kwandaita kuna amai futi zvakare ndo zvangoita through. Mushonga wamakapuwa ongoroi? Ongorwa gundo turuka. Makatopuwa muchiudawo here kana kuti makaita kupuwa nevedzinza? Zvakafamba sei kuti mupuwa? Chakaitika ndechekuti pakashaya sekuru ndakapiwa kari katsvimbo kadiki diki. Katsvimbo kachinzi
pese paunorara unoisa kumusoro kwako. Asa munoziva ndekei? Handina kuziva kuti ndekei. Saka nekuzofamba kwenguva ndange ndakungorota hope ndichirara nevakadzi vese vakasiyana siyana. Newese wandosvikira kuti ndokuda ngasingandirambe. Ndikubatsirwa kwamaita nhasi uno kune vamwe vanhu vane dambudziko rakadaro vanorara pamwe vachirota hope idzodzo dzekurara nevakadzi vakasiyana siyana uye vakapuwa zvimwe zvinhu vasingazivi kuti zvinoita sei. Mungavaudze kuti kudini Madzibaba Petros? Inini ndinoti handina chekutaura kune munhu waMwari andibatsira zuva ranhasi. Ndauya ndichitsvaga ndichipupurika ndichitadza zuva kuti ndinobatsirwa here, ndauya ndine doubt nokuti asi pandangosvika pavangondisimudza pandaziva kuti dambudziko rangu rapera nokuti pane zvanga ndichiona vamwe vachibatsirwa ndakagara Pamasowe ipapo. Naika. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Mungakutokokawo vamwe vanhu kuti uyai muzobatsirwa here? Kana izvezvi ndikangoenda ndikangonosvika kuona dzimai yangu sekufana kwavaita takutoshedza vamwe kuti vavazongobatsirwa nematambudziko akasiyana siyana nokuti zvinonzi naMwari ukabatsirwa batsirawo vamwe. Naika. Zita ndiani rakazara? Ini ndoitwa Tendai. Tendai. Alright, maita basa mukoma Tendai nekuti painterview. Thank you. Kune vanhu vane matambudziko ane makore vachishaya pundutso kana kuti zambuko. Inini ndiri kuti ndizvo tine vanhu vane mari dzakawanda chaizvo vari muno munyika, mabusinessmen, vamwe vane zvirwere zveshuga, vamwe vane BP, vamwe vane zvirwere zvavari kufungidza kuti hazvirapike kunyangwe nekenza. Inini panapa ndine simba rekurapa zvirwere izvozvo. Ndinotozvitemba. Saka ndichitaura kuti mari ndinoida. Saka ndiri kuti vanhu ngavasununguke kuuya nyangwe vari kuBritain, nyangwe vari kuLondon kana vari kuMalaysia ngavauye ndiri panapa. Mataura nyaya yakanaka imwe ndanisina kuvunza. Munhu wese ane shungu kana kuti vashoma vachona vane shungu yekuti vaite mabusiness. Kune vamwe vanhu vane mashopu akazara nezvino asi hamunzi kupinda vanhu. Vamwe vanenge vachida kubatsirwa. Vanoitwa sei vanhu vakadaro? Vanouya panapa nditori nemunamato watinoitira makorokoza, tine mumwe munamato watinoitira vanhu vemabusiness. Asi tine yatinoti private. Kune vamwe vanhu vasingakwanise kusvika pakaungana vanhu. Ivavo manje vanondifonera katinoonana ndiyatinozoti 1-on-1 iyai. Izvozvo manje izvozvo zvinotoita kuti uburitse mari yekusangana neni tiri 1-on-1. Zvinoreva 1-on-1 haisi nyaya yekuti tiri kuenda pakaungana vanhu. Iprivate hatinongopedzerana isusu pasina aziva, pasina anotaura kuti takaonana nemuprofiti, pasina anotaura futi kuti ndakaenda kumba kwanhingi. Zvokuti kana takasangana parodhi kumhoresana iwe uchienda kwauri kuenda ndichienda kwandiri kuenda hatizivani. Vanhu vachida kubvisirwa kana zvikwambo zviri mumusha mavo kana pane zvanetsa mumusha mavo, makasunungukawo here kupota muchienda kunzvimbo dzakadaro muchinobatsira vanhu zvamataura nyaya 1-on-1? Ya, inini ndiri munhu akasununguka zvakanyanya kuvanhu nokuti vanhu ndova ndakatumirwa naMwari. Vanhu ndova ndinotoda kunyanya, ndinotoda vanhu kupfuura madiri andinozviita inini. Saka vanhu vakadaro vaudzei hatizive maudzira munovaita asi ngavauye ndivabatsire. Vanozozviona vega kuti kwataenda kune rudo rwakaita sei. Mashoko enyu ekupedzisira ndeyekuti vanhu vangakubatei pafoni nhamba dzipi dzavangataura naMadzibaba Petros? Ya, ndine 0774 ndo nhamba dzangu idzodzo, 0774 75 53 71, 0774 53 0774 75 53 71 ndo nhamba dzangu dzokuti kana ukandifonera ndinokwanisa kudaira. Asi ndine time yandisingakwanise kutaura nevanhu kuti ndinenge ndakawandirwawo nevanhu vandinenge ndichitaura navo. Saka ndinozopa vakomana vangu zvokuti kana vanhu vakataura ngavasabatikane kuti sei tadairwa nemunhu asiriye, nokuti pamwe pacho munhu anogona kuzotaura kuti havadaire foni nenguva, ndinenge ndiri bhiziwo nezvimwe, unenge usiri wani munhu ngawandinenge ndichibatsira. Ndofunga imimi semunhu asvika panapa achibvunza mubvunzo maita chinhu chakanaka chaizvo. Vanhu vedu vanenge vachiuya muchavaonawo kana lockdown yapera kuti vakawanda sei. Ndine munhu baba handiteerwe newani munhu. Handisi muprofita wapasi pemuti kai wokuti ndinoshanda ndakawanda, nditori nesangano rine vanhu vapenyu vanotofamba zvokuti kana munhu akazi ndinoda kuenda pasangano andoona kuti kwandiri kuenda kumusha kune vanhu. Handisi ng'anga yekuti ndinenge nditeerwa nevanhu 3 zvoita vamwe vaprofita zvokuti tine mutumbi 3 yevanhu. Kana uine vanhu 3 hauna kana munhu wangofanana kuti iwewe nemukadzi wako nevana vako, saka hauna sangano. Tinotenda zvikuru kwazvo maita basa nokuti panguva yekuti tigone kunge tichitaura nemi pashort notice yatakupai. Aiwa, tinotenda. Ndine chishuwiro chokuti vanhu vese variko vari munzvimbo dzakasiyana siyana vari kutionawo nevari kutinzwa. Ndinoti mese komborerwa ina Mwari.
iye Mwari ndiye musiki wenyu akatisika tese pasi pano. Saka ndinotenda nenguva yapfupi yatapuhwa iyoyi yekuti tinge tichitaura. Kune vanonyazondiziva vachandiona ipapa vachatokuudzaiwo kana vachitaurawo makomenzi avo akanaka ndokunge vanhu vachida kutaura zvinhu zvakanaka chaizvo. Muchanzwa vanhu vachitaura kuti murume uyu hatina kutanga kumuona nhasi takabva naye kare kare zvokuti panapa pamauya apa handikwanise kuverenga kuti takavhura masangano akawanda sei. Imi munoshandira muri kupi? Ndo information yandiri kuda kekupedzisira. Pari zvinezvi sekunze kune lockdown hatikwanise kuenda Pamasowe, hatikwanise kuenda pasangano. Unokwanisa kundifonera toona kuti tingakwanise kuonana papi zvenguva pfupi. Kana usina kufona zvinonetsa kuti tionane. Asi kana lockdown yapera tinenge tiri pasangano pedu ku Trojan Mine. Panonzi pa Kenani ndiko patinenge tiri ku Trojan Mine mubindura. Munhu anofamba sei kana asvika mutauni yebindura kuti asvike pa Trojan Mine ipapo pane sangano renyu? Zviri kuenderana nekuti uri kubva kupi. Kana uchibva side rekudombo shava wakabvunza vanhu uri panonzi pamanenga kuti ndiri kuenda kupi, unotoudzwa kuti pa Trojan Mine unofamba sei kuti usvike. Kana uchibuda nearea yebindura iyi ukasvika panonzi pagain, ukasvika pagain ipapo kungobvunza pabus stop panjanji pai tinozikanwa pese pese. Kana ukatobvunza akadhakwa chaiye anotomboita soba kuti akuudze nezvangu. Bus stop yavanozoburukira vakuuya panapa inonzi chii? Vanodzika pasava apa pamashops pasava hapana mashops ayo panitori nebhawa. Saka ukabvunza pabhawa ipapo apa zvidhakwa zvinotokuudza kuti chire ndotozikanwa nekubhawa kwese kwese ndozikanwa pese pese zvokuti kana ukapinda mubhawa ipapo ukatobvunza uri mubhawa ndokuratidza kuti ndeuku. Ichokwadi. Aiwa, komborerwai, Mwari vakukomborerei. Tinotenda nenguva yamatipa. Zvakanakai.